Zimbabwe muri kuzviona sei. Hey, oh, shall remain. Oh, yours truly miss a one blow. Foolish government. Yeah, me raspi. Urumende yema geva, akatumira mbava. Urumende yema geva, tiri kutongwa netoti. Emerson uri geva, takatumira mbava geva. Geva, matoti. Urumende yembava, tiri kutongwa negeva mbava toti. Takatumira from bad to worse, tishiva kuna baba bona. Unogona ona. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 0.5 Creative Studios, your favorite platform on YouTube, Buzwa Manje. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Azira na wanga wa gara, uri mugarwe panapa nango kutenda negutasai, nekurumza kupatara renti. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, Buzwa Manje ndukufamba nenyaya ya Temba Muliswa arikuyedza nepaanogona napo kuti akutsanangurirei kuti amendment bill number 3 rakanakirei. But sezvamunoziva komana kusapota ZANU-PF ka, yes, une mabenefits ekudya mari nekuita sei, but kuti uconvince vamwe vanhu kuti zvinhu zvauri kusapota izvi zvakatakira chakati nechakati aiwa haukwanise, because unenge uchitongoziva kuti kunyepa hapana chandiri kutaura chine musoro. Azama nepaanogona napo Temba Muliswa kuti akuratidzei, but mawani patsandapinda munyaya yangu zvizere ndambouyawo kumhuri yeZimbabwe kutimu rangu repa 0.5 Creative Studios mushure mekunge tavharwa mari nemurume wamuri kuona kumashure uko anonzi Daniel Shumba ane political party yake inonzi UDA. Zvinhu hazvina kumbobvira zvatimirira zvakanaka inini hangu personally for the past 2 months. Ndanga ndine vanhu vana ndakaemploya vandanga ndichishanda navo vandiri kutobhadhara zvikwerete right now. Ndine marent house, ndine mawifi nezvinhu zvakawanda zvirikuda kubhadharwa, and my lawyer, she is not around at the moment kuti atore kesi, saka nditori pama1. So ndiri kukumbirawo nechichemo netsitsi dzaMwari to those who can assist. We did my advertisement from January and February. Tichivashambadza mavideos maimaona on this platform. Ini handishande ndega, vamwe vacho vakatozosvika pakuenda tanetsana nenyaya yekusabhadharana iyi. Saka apa ndakutongochemawo, mwana asingacheme anofira mubereko. To those who would like to assist kuti tibudewo muzvikwereti zvatakapindana nazvo tichigadzira content kuti tikwanisewo kurwisa kuti tipiwe mari yacho. It's about 30,000 rands, mari yakanyura, and Current TV futi ane same amount iyoyo, papazoita futi Indaba Boss. Saka ndikutongokumbirawo zvangu kune vanokwanisa kundibatsirawo. Any amount is very much welcome. Munongondibata panamba dziri pascreen apo, tomba taita sei, tomba takurukura nyaya dzacho handitika. Ende murume wamuri kumuona uyu imbavha, ane moyo wakaipa, ane moyo wakashata. Tichimutaurira kuti these are the problems that we are facing, we really need money to pay people. Akasvika pakuti blocker, to cut all the communications. Ndo zvatinosanganawo nazvo izvi. Ende kuti uzotaurira vashandi vako vanhu vekushandira kuti ndakazodai ndikadai hazvimeke sense kwavari. Saka chitongoriwo chikumbiro ndibatsireiwo, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Regai tinzwe Temba Muliswa achitsanangura kuti zvakamira sei, ndozodzoka ndichipedzisa pano. Yekutanga andizvo ngatiwiranei iyi seat yechi2 andizvo iyi seat yechi3 andizvo musangano unotonga DCC chairman netimu dzenyu nemember dzese dzeprovince. I recognize you. Nyika term 1 city, kana wakuda term 2 unobva pasiti ogara pai pane chi2 handizvo kune third term futi
unosumuka pa site yechitu oenda pa third term andizvi vamunangagwa vakapinda vakagara term ye 5 years andizvi vakasumuka mkwa futi kuti vapinde term yechitu handizvi iyi ndeyechi3 kai unofana kusumuka kubva panapa kuti ende yechi3 yechi2 yavari vachiri vakagara asi vakagara kudai icheya ikamubva bichana kudai i3rd term ikamubva futi kudai i3rd term kana maenda kunoona bhora munobhadhara 90 minutes 90 chi half 1 in 45 minutes imwe inechi kasi ref anozoti aiwa bhora iri raita draw in 90 minutes takupinda extra time mabuda rem stadium mukabhadhara futi matadza kuwirirana futi mu extra time akuti sudden death kumapena mabuda stadium mukadzoka futi ndepapi panoti iyi cheya haigoni kufamba pamutemo wenyika ndokutaura constitutional amendment bill muri kupanza hapana mutemo unoti haugoni kuextenda unogona kuita sei kuextenda asi haugoni kuita third term kugara apa kana wafunga kuita third term kugara apa yakuenda kureferendum yakuenda kupi ndoda kuti andirakidze mubimburo yenyika panotaura kuti extension kana lengthening haitenderwe ndinokupa $1,000 kozi munotaura zvinhu musina kuverenga ka moteera vaya vanoti vaverenga vagona ndiudzei pabumbiro redu asi bumbiro redu mukaenda kuna section 328 inoti constitution inogona kuamendwa inogona kuita sei ndimi makataura izvozvo saka vanotonga kana vapinda vane 2/3 muparliament vane simba rekuchinja constitution vane chi 2/3 ndio majority inotenderwa ndimi makazvisa izvozvo kana imi futi panoitwa constitution futi mozoisa mutemo unoti chero wada kuextenda haufani kuextenda usina kuenda kwavanhu mazvinzo chachitambe chenyu pamuchachinja constitution handizve saka panguva ino pari kuchinjwa constitution ndipo pamungatotaura kuti takuchinja constitution kuti extension chero ne 1 second kana lengthening haigoni kuitwa tisina kuenda kuvanhu kati izvozvo hazvipo muchirungu kuti ndipedze vanoti there is a lacuna pane gap apa pane chi ZANU-PF ine magweta kutanga na president saka vakaona gap kubva vapinda kuenda kusetemere ngatiwirane kuenda kusetemere saka ngati understandei kuti constitution is subject to amendment and it's an extension inogona kusika kana the last second usatopinda mu3rd term is still an extension and the resolution is ZANU-PF haisi resolution ya president musade kunyepera vanhu 2028 isati yasvika muti vamunangagwa vakuda chigaro 2028 yasvika yasiko sei muri kutaura sei muchitendera vanhu vachitaura kunyepa kwakadaro 2028 yasvika here saka munoshopera kaini makuita ung'anga usiri ung'anga haisi yasvika 2028 madini kumira yasvika asi yasvika
vanonzi neZANU-PF dzokai mutitungamirire. Vakambodzingwa futi neZANU-PF ka handizve musachi kudaira vakadzoswa nei ZANU-PF ikati endei mberi vangarambe. Ndiwo vari kuda here kana musangano? Kosei muda kujepa? Ngatidzidzisanei chokwadi. Masabhuku ndinotaura izvi kwamuri kuti ini sasabhuku ndikatadza kutonga nyaya unoenda kuna headman. Aenda kuna headman ukasagusikano oenda kuna mambo. Ndingaenda kuna umwe mambo here kuti nyaya dzitongwe ndina mambo wangu? Masabhuku ndikubvunza. Kana wasvika pana mambo achinjweka, anochinjwa aita sei? Anochinjwa afa. Handizve. Saka vaMnangagwa basa ravo unopiwa nemusangano wavo unotungamirira. Saka ngatiseparatei musangano navaMnangagwa. Imember weZANU-PF.